The spirit of a prophet is subject to a prophet. Mweya womprofita uri pasi paye muprofita wacho. Kona mweya usingade kuti iwe uchida kuti unyarare, iwe unoramba uchingokuti enderera. If your spirit is not subject to you, then it's questionable. The spirit of a prophet is subject to Mweya a prophet. womprofita uri pasi pake muprofita wacho. Chidzidzo changu chiri kukubatsira here nhasi Are you pano. learning anything out of this? Now, speaking in tongues, Kutaura nendimi. it is a language. Mutauro. There is no animal language you can speak with. Akuna mutauro wemhuka ungataure nawo. I went to Mondoro one time, Ndakambenda kumondoro imwe nguva. and they were worshiping God there. Vachinamata Mwari ikoko. And he was saying, Vachidzoka making funny sounds. Like those are not tongues. handi ndimi idzodzo. Hakuna ndimi dzemhuka. Tongues are not animal sounds. Manzwa vamadawo vachiparidza panapa. You heard the man of God. Panga Pastor Madao, speak. vachitaura nendimi vambozunguza musoro. When he was speaking in tongues, did he shake his head? Kana uchitaura chirungu hautaure chakatyoka. When you speak English, you don't Nokuti have mweya to break it. mutsvene ndimwari. Because the Holy Spirit is God. Havakanganise language He doesn't yavo. mess up his language. Muchinyeberana nendimi dzenhema. Lying to one another with false Na tongues. heaven tisini makarabi. Aiwe. Ndimi language. Pana ari kunzwera zvandiri kutaura pano nhasi. Pane vanobva kuChinoi. Those from Chinoi, Pane mudhara ainzi Johani Mukwaera. there's a man by that name, Nomumwe mudhara ainzi Paulos Saga. and another man cited. 1968. In 1968, Vaenda kunonamata papraze riri paseri pechikonohono kusati kwaane dzimba. when they went to pray in a certain area in Chinoi, Vakapinda mupuraze remurungu. you went into this white man's farm. It was then Rhodesia. It was still back in the When a Rhodesian white days. man saw you in his farm, Murungu akakuona in mupurazi the rake. fence it was written, trespassers will be prosecuted. Paitonzi anongodarika chete anongopoya Now Elder anosungwa. Johani Mukwaera entered that farm Ndokubva and he muvhangeri started vapinda praying. munzvimbo ndokutanga kunamata vari mupurazi imo. And this white man is on his horse. Ava baba murungu vari pabhiza ravo, He has got his gun vane pfuti yavo, and he jumped off the horse ndobva vaburuka pabhiza and took his chambok ndokutora chamboko and is chavo going to Mukwaera. vakuenda kuna muvhangeri ava Who mukwaera. is this man in my farm? Ndiani murume uyo ari And mupurazi Mukwaera rangu was speaking in tongues. vachitaura nendimi And baba. this man stood Ndokubva murungu amira listening. achiteerera. And when Mukwaera finished, Apedza and he came close to him ndokubva murungu asvika and greeted him in Afrikaans. ndokubva amukwazisa neafrikaans. Mukwaera said, I don't speak Afrikaans. zvakanzi namukwaira ayo handibogonawo But afrikaans. he said, you were praying in Asi Afrikaans. wanga uchinamata neafrikaans. And Mukwaera said, what was I saying? Zvakanzi ndanga ndichimboti ikona. And he said, I have never seen anybody praising God like you were doing. I've never heard somebody praising God in I such fluent wanted to Afrikaans. hit you. Ndaida I kukukwadza, wanted to shoot you. ndaida kukupfura, But I listened to the Holy asi ndokubva Spirit. ndateerera mweya mutsvene. But he was not speaking broken Afrikaans. Anga asingataure chiafrikaans He was chakatsvaka. speaking straight Afrikaans. Aitaura The chaizvo Afrikaner chiAfrikaans heard him. akanzwikwa neafrikaans yakanaka. Kodai aingoti na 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 na. If he was just going na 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 na. Am I preaching to somebody here? Ari kuzvinzwa here. Tongues are a language.
ndimi mutauro chaiwo that anyone who can listen and hear you. unogona kutonzwikwawo nokunzwisiswa. I was in China in Beijing, Ndakaenda kuchina kubeijing and we were worshiping the Lord. tichirumbidza Mwari. They don't worship in public like you do here. Avanamate They sezvatinoita will be pachena. hiding under. Vanenge And I was vakavanda speaking in tongues ndichinamata there. zvangu nendimi. And another lady started interpreting. Vamwe amai ndobva vatanga kududzira. Now let me tell you how you interpret. Ndichibva ndakuudzai kuti munodudzira sei. Can I tell you how to interpret? Mungade kuzvinzwa. Now listen. Teererai. Tongues are like a flood. Ndimi dzinoita kunge flood, dzinoita kunge mvura zhinji. When you start speaking in tongues, Paunotanga kutaura nendimi. you don't stop. Zvinonetsa It kumira. flows. Chinenge chiyerera kunge chitubu. Are you hearing what I'm saying? It really flows. Chinoita kuyerera. Uchienda reba handere rebo hasate. Bisutela babande kase. Shibelo hande bababo simela. Nisutabande reki. Ishababande bahasotian. Shibahande babahande kate. I'm speaking in tongues. Ndikutaura nendimi. But let me tell you one thing. Asi ndikuudzei. When you interpret, Kana wakududzira. you don't have the words. Hauna mazwi acho. When you have the words, Kana wane mazwi. you are wrong. Warasika. Are you with me? Munene herapo. The anointing will teach you everything. Kuzodza kunokudzidzisa zvose. Listen very carefully. Nyatsoteererai. The person who interprets Uyo anodudzira. does not have words. Haana mazwi ba. The gift breathes forth and the person speaks. Chipo chinongofemera munhu otanga kutaura. Never stops until he is through. Oramba achitaura kusvika apedza. He does not know what he is going to say Haazive kuti achatii until the words are out. kusvika apedza kutaura. He does not form those words. Haasi anoumba mazwi aya. He does not plan those words. Haaronge mashoko iwayo. Because Nokuti it is the work of the Holy Spirit. kubata kwamweya mutsvene. Am I helping somebody? Pana here? kubatsirika here pakati pedu. And when you are interpreting, Kana wakududzira, you don't stop until you are finished. haumire kusvika wapedza. I have finished my sermon. Ndabva ndapedza oneni.